kufona wachiti muzukuru uya wandandasuggesta kuti anogona kusara hake pamba. Wakati muzukuru wenyu akasiya hare pamwana, akasiya abata mwana achibharo. Mwana upi? Mwana wedu last born. Kamusikana akaine 4 years. Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita pano paGibbs Legacy patinokunzira nyaya dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe nemastreet social media. Muri Zimbabwe nyaya ndakakubatira muzvara nhasi inyaya inonzi Satsitsi, inyaya yemukomana anonzi Robert Maregere iyo yakaitika kuZaka kumasvingo. Robert Maregere ari kupika jere 15 years achipomerwa mhaka yasina kupara. Muri Zimbabwe ndisingapedzi nguva sarai muchinzwa sekuru vaRobert vachitaura nyaya iyi muitikiro yakaita zvizere uye vachipupura kuti aiwa muzukuru wangu hana mhaka yakapara. Kana uri munyowani pachannel ino kusubscribe wotena notification bell kuti patichaploada video uchange uri number 1 yekuona. Totaurawo zvaunofunga mucomment section pamusoro penyaya. Musi wa24 December ine ndabvawo kumusi wa23 ndiri kubva kuma Thompson kuya. Musi wa24 December pakati peusiku kuma 1 am ndo pandakatanga kukandirwa mameseji namadhamu vari kuti varota mwana musikana wedu mudiki wopedzisira varota mwana adamburwa musoro. Saka ndakakuudzai kuti pamba hapasi kuita sei, hapasi kugarika. Ndo pandakaona kuti ndinenge ndiri kuura manjimanikidza mudzimai kuti agare pamba. Ndo pandakavati no, maybe chiitai kuti mutore muzukuru, kutora muzukuru umwe mukomana muhombe wekanzvadzi wevamwe vana vari panapa. Chiitai kuti mutore auye azosara nevana vamai vake pamusha. Then imimi mouya kuno kuda zvimwe nguva pfungwa dzenyu dzinogona kugadzikana kuda semunhu ari kugara achiona guva remwana wamamuchigara naye chiuya ichi havana kundipindura. Ndofunga vakatiswera the whole day yomusi wa24 December iyoyo takanyaradzana. 25 December early in the morning kwaziita kuma 12:54 am kureva kuti date ranga ratoti 25 December Christmas. Ndo pandakanzwa muzukuru uya wandandasuggesta kuti anogona kusara hake pamba. Wakati muzukuru wenyu akasiya hare pamwana, akasiya abata mwana achibharo. Mwana upi? Mwana wedu last born. Kamusikana akaine 4 years muna December nokuti kasvitsa 5 years musi wa26 March ya. Imi muri kutaura kuti chii? Zvikanzi ndatomuka izvozvizvi mwana ari kuchema. Kureva kamusikana? Kamusikana ari kuchema, ari kunongedzera panhengo yake, ari kuti apa pangu apa pari kurwadza. Hanzi kobva ndamubvunza kuti waita sei? Hanzi ndakamumanikidza kwenguva refu. Ndo mataurira zvokuti kana audio ichikwanisa kuwanikwa pakati pangu namadhamu inotaura exactly zvandiri kutaura. Ndaamuka achichema achiti apa pangu ndamumanikidza kwenguva yakareba kusvika ataura kuti ndiRobert akandibata. Robert kureva muzukuru uya akanga apedzisira kuuya kuzogara muna November achinyora maexams. Ndo pavari kumuka musi wa25 December vachiti mwana akabatwa nemuzukuru. Savari kuti mwana akatanga kuchema akatanga kuchema musi wa25 December. Asi mwana akabatwa muna November. Akabatwa muna November, mid-November. Kureva kuti panga patori nemwedzi point something. Ende muzukuru uya akatozodzoka zvekudzoka panhamo. Akatobva apa chikomana chekurwara chisati chatomborwara. Saka ndo pakazotorwa unzi uyu mukomana musi wa25 December unzi paakapedzisira kuningira achinyora maexams paya. And pane imwe language yakandishamisa iri papo kuti vanoti vakaona zvinenge urume hwemwana, urume huchibuda panhengo yemwana. Iye mwana ari kunzi akabatwa chibharo mid-November. Saka ndakashamisika kusvika ndakatovabvunza ini ndikati imi hakuna here mumwe munhu wechirume abva pamba izvozvi? Hapana here mumwe munhu wechirume? Nokuti nyaya muri kutaura urume hwabvepi? Hwanga hwakagara pai? Ko saka kureva kuti kubva paNovember asingagezi here kana hakuna naimugezesa? Vakazoshandura mutauro wavo vakati kuda hunenge hurwa
mwana asi mwana akatoita se akatodemejwa zve aishandura matauriro ndiyana ndiwo madam alright vakazototi unenge urwa usisiri urume hausisiri urume tiri ndatobvunza matonyatsoda kunzwisisa saka ndo pandakati no zvichida mwana anogona kudaro aita kana anonzi mamota aya mukai kunze kuchingoedza chete mukai muende nemwana pamusiso hospital andoonekwa kuti chii chaitika nekuti nyaya dzana repu dzamuri kutaura idzi dzinogona kuzoisa umwe munhu pakaita sei pakaoma chakandinetsa havana kuenda kuchipatara vakabva vakwira bhazi kuuya kuno chipatara nemwana musiwo vakatokwira bhazi kuuya kuno kuharare nemwana ko masvika kuno nemwana mambotaura usiku uya hwemangwanani kuti vanzi mundiudziri zvokuita mundiudziri ndini ndakatakura 9 months ndine minamato yangu yandakanzi ndiuye kuzotora kuno kuharare minamato iyoyo ende ndinonzi ndikasaitora ndinofa gore rino risati rapera kureva iyo 2025 iyoyo saka muri kutaura kuti mungakoshesa zveminamato muchitadza kukoshesa health yemwana nezera rainaro vakutotanga kuti popota mudzimai wangu ye aipopota zvekupopota chaizvo aigona zvake akatanga kundivavira ipo panapa ndo pakatanga kuningira auda kutobvuta foni yangu kuda kurovera pasi kusvika vana vakazongoti no baba asiyasiyanai navo mai vane mastresa vachimbosiyai tichazotaura navo mangwana kwakaedza 26 December vakazonyengetedzwa kubva vaenda nemwana panonzi pamachembere vamwe vechipostori uye vakanotarisa vakatoperekedzwa nemuroora kureva mudzimai wefirst born yedu vakatoperekedzwa nemuroora kubva vaenda mwana vachinotarisa zvikanzi mwana kunenge kukwenywa kana kuti anombozvikwenya kutozvikwenya kokudai alright saka takabva tangodzikamisa hana dzedu tikati kana zvizvi kana ivo vacho vari kuzozvitaurira kuti kunenge kuzvikwenya saka pamwe kuzvikwenya ivo vakutoti pamwe mapamba ataimbomupfekedza panguva yanga achapfeka mapamba alright kokusangana nemurume wangu achiri kutaura reposi munhu angoratidze urume asina kusangana nemurume here vanga kuti chipa ani ivo mudzimai wenyu kana anga ambobva ikoko hati ndiye ndikutazi akamboti mwana uyu ari kuratidza urume ndokuzoti aiwa kunenge urwa saka apa pakazobuda zvekuti mapamba izvi inyaya result yavaiti vakawana kunana mbuya vabva navo kwana mbuya izvi zviya zvokuti hurume havachatauri nezvazvo kuti tamboona hurume vari kutoti mwana kunenge kukwenywa mwana ari kunzi haana kudini haana kubatwa saka yanga 26 December Boxing Day musi wa27 vachidzokera kumusha musi wa31 December chizukuru chiya chabva chatosungwa uya ainzi ari kunzi akabata uya chabva chatosungwa mai vatoenda kuzaka polisi yakanikirira ini ndakatofonerwa musi wa31 December yacho ndatobhureka panapa ndatoti chiregera ese munhu akafirwa ndichimbonochovha kana January wese ndiri kumusha ndakatofonerwa ndiri kunana gutuku nemapurisa kuti atiri mapurisa epazaka polisi tine nyaya yakamhangarwa nemudzimai wenyu muzukuru akabata mwana wenyu chibharo saka taida kuti tizonzwawo divi renyu kubva ndatoti izvozvo ndichiri kunana gutu kana ndasvika pazaka ndichaita sendichakuudzai saka ndasvika kunonzi kwana Roy vakabva vafona futi mapurisa aya vakati mapapi ndikati ndapa Roy zvikanzi imimi chiendai chinangai kumba musachauya kuzaka polisi chiendai kumba then tichasvika tichikuinterviewa ipamba ipapo saka ndakazongonanga pamba ndichiti gare mapurisa aya achibva afona zvikanzi makupi mapamba here ndikati hongu zvikanzi mhanyai pachinorumba izvozvi pane mashops anonzi chinorumba mhanyai pachinorumba izvozvi kubva ndamhanya pachinorumba paya ndichingosvika ndakatowana mahindra yakandimirira ipapo kubva ndatonzi apindai mumota tiperekedzei kunogara kumba kwemunin'ina wenyu kunogara muzukuru wenyu ndopa ndakatovaperekedza 10 left kusvika tasvika pamba tichingosvika pamba paya vatonzi totraka anonzi Robert Maregere
anzi Robert Maregere ari kushanda pamusha uyu ndo paari kuchengeta ako kwakuenda pamusha paya zvibva asvika Robert ndo musi wakasungwa vanhu vachitoti happy new year musi wa31 December ndo paakaiswa muusungwa mukomana 1 January mbuya ndonya kutobikira futi mukomana chikafu kutomuendezera pakembi pazaka polisi mudzimai wenyu mukomana akatomboda kuramba kuti mbuya apa mandisungisa apa mondivigira futi mondivigira futi chikafu hameno language avakataurirana sorry ako muzukuru chichi musi wa2 January nyaya yechipinda mukoti kobva anzi nyaya dzerepu hadzitongerwe kuno dzotongerwa kuChiredzi saka mukomana akazotransferwa ndobva aendeswa kuChiredzi regional court Chiredzi prison saka musi wa22 January ndo paakapinda nyaya yake mudare achibva atonzi convicted 15 years mujeri hanzi 15 years mujeri hapana kuperawo kana 5 days mudzimai achibva atotengesa zvese zvaikambaira tunhiyo kusvika kujongwe tumagarikoni vatengesa nemidziyo yamatv zvimwe zvimabhatiri vatengesa ndobva vangoenda kwaMutare kutevera kuvasisiwawo kuya Chinyararire. Ini ndakatozoita zvokufonerwa nana sekuru kuti kumusha wako radongo hapasisina munhu. Mudzimai aenda. Kuti mubvunzo nda kunzwisisa. Pasi zvichiitika izvi kusvika mukomana achisungwa uyu mwana uyu akazi ngaamboenda here kuchipatara uye pakamboonekwa here zvishwa umbo hwekuti mwana uyu akabatwa chibharo nemadoctors. Inini mhinduro yacho handina kuinzwa kuedza kuna madhamu zvokuti kana zvizvi zvekuti mukazowana mukana wekuvabvunza izvozvi vanotokuudzai kuti havana chavari kuziva vanosiyira nyaya yekuti mupurisa ndiye akaenda nemwana kuna dokta. Mupurisa wekuzaka ivo havana chavari kuziva, ivo ripoti yacho vaiti havana chavari kudini. Mwana aigoenda ega nemupurisa wanga wasiperi nokuti mwana ane 4 years. Aiwa kuda kunzwisisa baba, mwana ane 4 years, hapana mwana ane 4 years paanofamba nemupurisa vari vaviri chete, mubereki anenge aripo. Saka ndozvada kunzwisisa ipapo. Tete ndakaedza kubvunza mibvunzo iyoyo ndichiitira kuti after ningiri kana mwana akanga aita dambudziko tinofanira kuti tizoona marapirwo anofanira kugara achiitwa semwana mucheche anenge asangana nedambudziko. Hapana kana treatment kana 1 yandakaratidzwa namadhamu 1. Hapana kana pepa rekwadokta randakaita. That's why ndakazoita shungu dzezvandakazoita kunopedzisira kuchanukirira. Aiwa, tisikatipfurire mberi. Saka ndiri kuti vatora zvinhu vatengesa vaenda kwaMutare kuvatevera sisi. Sisi ndo vamwe chete vaibudirwa Ndivo vaive machembere zvakare. Vanga vakunze mbuya just after burial. Takaita nguva tisingataudzani. Ndikuti ndaiti ndikaedza kufona pafoni yavo vanga vandibloka. Mudzimai wenyu? Mudzimai wangu anga andibloka. Ndichida kuti ndinzwe kana situation yemwana zvayo uyaenzi akabatwa vakazinge vaenda nemwana kamusikana. Vakanga vazoenda nemwana. Uyu musikana uyu muhombe ndataura kuti akanga atodzingwa pamba. Vanga vatodzingwa paya? Anga atodzingwa pakasara pachiitwa ma-investigation nemapurisa zvekuti kana mukoti macho vakatotaura vachiti musikana uyu ndiye akanga achigogezisa mwana. Kuti ndofunga vane imwe mibvunzo yekuti vanogona kunge vasina kutoipindura zvakanaka kana mukoti macho. Mungati mhuri yamai moita mwedzi musina kugezesa mwana kuti muone kuti mwana akagadzika sei. Ichi vaitogeza zvakuti zvirungu zvinasi takangoti hatingaite sei. Saka pakazotanga kuita macommunications sisi ndo vaya vainzi mbuya ndo vakati tozotanga tichitaura navo ndichivabvunza mwana ari sei. Vari kuti mwana ari kuchuchaurwa kunhengo yake uko. Mwana kubva paya kwaakabva kumusha haasati apora. Ndiri kuverenga ndiri kuona muJanuary tatova muna February end of February tiri kunzi mwana ari kuchucharwa pese paagarira anombozviitira weti neurwayo. Saka vachitiwo vakatozotsvaga mari yakawanda yandisina kutsanangurirwa kuti yanga iri mari.
kanzi ndakatozotsvaga mari yakawanda ndikatomuendesa kuma-private doctors kuti mwana akatozono 7 mastitch hanzi 7 kunze 7 mukati. Alright, kuti anga akanganiswa pakabatwa chibharo pai. Saka ndichitaurawo nevamwe ndichiti aina handizivi kuti mhepo dzezviri imhepo rudzii mwana uyaya nekubva paya nanhasi saka vamwe vaitaurawo vechidzima vachiti imi makambozviona kupi 7 mastitch pamwana mudiki makambozviona kupi ishura rudzii pamwe asi zvatova zvikwambo kana chii. Ndaingotaurirwa but musoro mazara mamixed feelings kuti handichazivi chokwadi nenhema ndizvozvo. Saka relationship chaiyo kuzonyatsotaura namadhamu yakazovapo towards birthday remwana. Vakuda kuti ndichitumirawo mari dzebirthday pane zvimari zvandaitongokanda enza mwana toda kuti so ende ndichitonyeperwa kuti mwana ari kuenda kuchikoro. Mwana ari kuda chikafu chekuchikoro hapa patakauya naye chikoro bho zvekuti ungatozotanga kutsvaga zvechikoro pamwe next term. Takazowirirana kuti ndiuye ndiende kwaMutare. Ndakaenda kwaMutare musi wa16 April. Ndichisvika kwaMutare mwana chakandishamisa ndechekuti mwana ndakamupiwa pamusika panonzi paSakubvarenge. Ende hana kumupiwa naamai, ndakamupiwa nemwana wasisi vaya vaenzi mbuya vaya. Ndiye vakasvika kunitambidza mwana zvikanzi mwana ane chivanhu chiri paari zviri kunetsa. Saka mwana musaenda naye kuchipatara. Imimi kana muchifamba nemwana muchifambira zvechivanhu chiri paari chete. Mukaenda naye kuchipatara anonofa. Kubva ndati alright. Ndakutambidzwa mwana uya ndaenda kumba ndine mufana anogara kwaMutare munin'ina wangu. Ndaenda kumba kwake. Ndichienda ikoko ndakasvika ndichiwana madhamu vakatondimirira. Kumba kuya. Kwabamunini. Kwabamunini. Asvika tatomhoresana paya kanzi mwana ndiye muri kumuona pane matambudziko ari paari asi veMatare kwatava mazuva ano. Zvechipoze havachadi kana kuzvinzwa. Aiva ndatokangana kuti musi musi wekutambidzana mabute nemagemenzi akatobva atopiswa musi wacho. Akapiswa magemenzi. Akapiswa magemenzi. Zvinzi hazvina gwaro. Saka uyu musi wandiri kutaurawo tasangana namadhamu kumba kwemunin'ina wangu. Tatokurukura paya zvikanzi tati mwana musaenda naye kupi kuchipatara. Ndikati hongu. Kobva vatoti ndakuenda kumba kwangu. Munhu unozodzoka naye kana mwana adini kana imi muri vaviri mamuchiri kuwirirana kana kuti hapasisina ndatoudzwa musi wacho ndatoudzwa zvikanzi zvemba hatichaiti zvemba taakutevera zveMatare. Ndo zvataakuningira zveMatare kana kuti zveManjuzu. Saka vachingoti peserere mwana ndopaakatanga kutaura kuti dedi ini kunoku handichadi kugara kunoku. Tikati ko chii? Tikanzi kunoku vana mama vane vachingondimwisa doro vachindipa mafembo. Kamwana kane 5 years kai? Vachindipa mafembo. Kuchikoro handisi kuenda. Ndinoswera kazhinji ndinotovharirwa mupandichinzi imwa doro iro uchifemba mafembo iwaya. Kuti uite sei? Zvikanzi ndinenge ndichinzi hanzi ndokuti ndidzivirirwe. Hamene kuti kudzivirirwa kwacho kwaya kudzivirira kwei? Ndakangoona kuti semwana kuti ndirambe ndichimubvunza. Ndikati saka ko ingava nevana mai vako vaiti uri kurwara zvikanzi kubva zvandakabva kumusha kunoku handisati ndamboenda kuchipatara. Ndinotonzi kuchipatara handiendi. Asi muchesti umu mune muchindirwadza zvisingaiti. Neumu aiti hanzi pamwe pacho vanondimanikidza mafembo aya kuti rabuteriya vanondimanikidza kuti rinenge rapinda nemukana ndine ndichirinzi medza. Ndakarwadziwa tete handidi kukunyepera. Mapeji anda ndichivhurirwa nezvandiri kunikira. Ndakutoudzwa futi kuti kuchipatara hatina kumboenda kureva kuti zvese zvana mastitch zvezve kutoreva kuti ndiri kunyeperwa. Saka ndakati musi wa17
ndatakurana nemwana wangu ndakazofona ndamubhazi ndakukwidza makomo ekunana Christmas pass ndichiuya kuno pandati yako ndo zvamamuchiita kuti mamuchifembesa mwana mafembo neduro zera irori nde muchida kuti adini vakapopota tete ndati vakatanga kuti ndakutofonera mapurisa izvozvi muri kutasungwa dzokai nemwana ye izvozvi dzokai nemwana ndatichitozviziva kuti muchaenda nemwana kuchipatara ndikati aiwa ndiye ari kupopota ndikati handina kuenda nemwana kuchipatara ndakobvunza inini ndangobvunza nekuti mwana ataura ega kuti imimi manga muchimupa mafembo mabuta aya nedoro mune muchida kuti aite sei mwana ane 5 years voda kuti remangwana rake ridini anzi aiwa ndo zvandisingadezvo ndandisingadi kukupai mwana ye saka ndakutofonera chimapurisa ndikati aiwa fonai zvenyu kumapurisa inini maaudios nemakozi ndinawo ekuti andinovaratidza kuti tarisai vakanga vachiti zvakati vachiti mwana ari kudini arwara ini ndatora mwana for medication kuti kana apora ndomudzosera kuna mai vake but mapeji aakutondivhurira ndakutoshamisika nawo mwana akadai unomupa doro rekuti hanzi pamwe pacho waigona kuti umutsa kana pakati kana usiku muka umwe doro kumwiswa ningiri pamwe vane vabva pamwe kumabhawa here kana kuti kuningiri kana kuti kunzvimbo dzavane vachiita iyo matare avo iwaya. Nichida kubvunza baba tiri ipapo ndinoratidza kuti musikana anga kugona kutaura zvimwe makaona mukana wekumubvunzawo semwana wenyu sitsi angagona kutaura kuti pavakaenda uko mudare redzimhosva akapiwa mukana kuti ataura kana kuti iye kunyatsomubvunza toti hana kupiwa mukana iye kumubvunza naye mwanangu mukoma vakakubata here zveshuwa pane munhu wemurume akakubata here ari kuti chii toimwe nyaya inondiseresa kuti izvozvi zvekecharo kwamubvunzaka anokuti ndakabatwa naRobert ndikaiswa kuseri kwedhoo akatora bhasikoro akandiita zvisina basa ukaramba uchimubvunza anoti asi ndimama vainditi usaudza dedi ari kuti mama ndovaimuudza kuti ataure izvi asi ndimama vaindiudza asi vaiti usaudza dedi izvi akutozvitaura pandakaenda naye kuchipatara achizoonekwa zvese zvakatestwa paHarare hospital akaitwa matesti kubva kumusoro chest akabviswa hembe dzese akatariswa nana chiremba pane inonzi family kunoitwa zvevana kuseri kwevanoningirwa kuseri kwacho ndokwandakatorifewa kunzi endai nemwana anonoteswa zvese kana zviri object yakaishandiswa kana zvinoita sei kana akaonekwa kuti zvechokwadi akaripwa vanotsvaga futi kusvika vaona kuti chii chakaruoko here inhengo here kana kuti iobject ipi ndizvo saka ndakatoendawo zvechokwadi musi wa20 December musi wa20 April mwana achibva avhunikwa zvikanzi hapana kana chiratidzo chekuti mwana akabatwa chibharo. Maresults ndinawo pano. Maresults munawo? Ndinawo pano. Muzondiratidza maresults. Ai makwanisa here kuti mukwanise kuifambira kuti idzokere inzwikwe zvakare mudare medzimhosva nekuti kana dokta wekunoko ari kutaura kuti mwana haana kubatwa nezvibharo asi muzukuru wenyu ari mujeri. Zvakamira sei parizvo? Izvozvi handisati ndava negwara tete rekuti ziva kuti ndakambobvunza hangu vamwe ndakambobvunza vamwe vanoti vanotaura munoita inonzi bail pending appeal vanotaura kuti inoda mari vamwe vakati unozoenda nemaresults acho kwakaitikira kwakaitikira nyaya zvese zviri kutongoda mari zviri kuda mari saka izvozvi zvipari zvino izvi ndichiri kumboona kuti nemashandiro izvo takuprepare kuti pamwe zvikoro pazvakuvhurwa nokuti ava vazukuru ava ndiri kutarisira kuti havachadzokeri taakutongogara navo kuno makazotora vazukuru yangu adzikwa kugara navo muri kugara navo futi pano then ndichada kuti nditozoona kuti ndichabatsirika sei kuti mwana uyu iye mucheche mudiki uyu wekunzi akabatwa chibharo kuti azvinenge zvine kodzero here kuti adzokere futi kwaari kutoti izvozvizvi kana uchida kukona naye kungomuti todzokera kuna mama kwamutare
anototanga anototaura takataura kuti ndaifembeswa ndichimwiswa doro anototanga kuchema kuti tindoda kuenda kuchikoro ini handidi zvekuni saka kune vanoziva mutemo hatizi kuti tichazvifambisa izvi zvinofanira kufamba sei kuti mwana agare ari pakasununguka mai havazikanwi pavanogara chaipo kuti even ikoko kwavacho kwavari asi vakuti havo zvematare avachenda vakadaro vanoita zvematare ikoko varutonzi vakutoitawo according nemanzwira andakaita vakutoitawo zvekudzura zvinoita sisi vacho ya pane nyaya tinokutendai mukoma nekukurukura kwamaita